yaJuliet ndoyekuti akapora zvino Juliet Nyamuru akarambiwa nababa wake vachiti apore anonyepo saka naye mudare rino kuti onai mwana uyu ndagara naye nguva yareba kubva gore rakapera kusvika gore rino. Murume wake akangomusasamura akangomuhenga futi kwaNyamuru kwacho akangomuhenga futi saka soro racho rinenge rakutarisana neni pakazoita rimwe dambudziko apa tinenge takagona kurapa munhu obva apora oita chimiro chakadai so. Saka ndauya nayo kuti dai mambo agona kundisunungurawo pamwana nokuti upenyu akapiwa panozoitika futi mamwe matambudziko yokunge andwa muri kumuona munhukadzi anenge ane nguva yekuti anenge ada kuitawo chinowanikawo muupenyu hwake hwechikadziwo. Saka zvakazoitikira kana kuti pamba pedu isusu anenge ava matambudziko futi isu takagona kurapa munhu. Uyo akamuruma havana havana iwe tikutaura havana uyu musikana wewe womukurwara kwakawanika asiya mutora dani murume wake akamurodza ndiwa muri kuti akangomusiya but still zvoda kukiriwa kuti kana azowana anomuda anofanira kudiwa pasina zvinupomero zvinopiwa vamwe varume mira tinzwanane handiti makazvitadza kuzviita mauya kuti zvipasanurwe kana saka manje makati tikutaura muda kuti dzidzisa zvibude. Saka panguzuva ranhasi uyu musikana uyu anofanira kusamuna murume wake wauye munhu yakudare shamwari kana usada nezvangu tipedzerane pamberi pani pamambo handitika nokuti vabereki vake ichokwadi kuti vanogona kumuti sisu atimugamuchire chikonzero ndechekuti uyu munhu uyu havangangorerutsirwa zvinhu uyo muchinda ndokurara nomukadzi mukadzi worwara wonzi chienda kumba kwenyu oshayawo zvokuita iwe nhengi umavabatsira handiti munhu wopora wonzi uyowa futi undorare newe murume uyu azvibude ava havangagamuchirawo zvinhu zvakadaro sevabereki. Saka chinodiwa kutanga takiriya murume kana murume akiriwa kuti nomukadzi warambana nokuti mutoro uchiri apo ndo murume apa tanzwana ndo zvinotaurwa namambo achiri mumaoko momurume wake. Saka murume wake ngaasamonwe ouya kudare then murume wake oramba munhu uyu mudare handitika aramba mudare uyu azvirota tochumupa vabereki vake. Baba pamukasangana nemwana uyu anga achibva kumurume here kanti kuvabereki vakatoya nevabereki vakauya nemurume wacho nevabereki mairapa mukadzi womunhu muchirapa mwana wewanhu vese vari vaviri vakumurambira pamba penyu pari trikiva ndizvo chapanoita chete ndechokuti vabereki nenyaya yakanga iri muno mudare nemanyaya yaJuliet handiti kani vashoma vabereki vanogamuchira kungotambira zvinhu zvakafanana nezvozviye zvinokukasika asi munhu kwaakatosununguka kuti achidzokera kumurume wani tanzwana kani inenge iri nyaya inofanira kugadzirwa kupa kufamba napo tanzwana saka tisi tikugadzira mambo vari kuti tichigadzirei rodhi yokuti tiwane kuti ifambe haapererwe nokuti uyo ari pamusoro pemakore 18 haashaya zvokuita kauyo ndizvozvo saka kureva kuti kana takuona murume wake ashaya anhengirika varambana muno mudare mambo vaakuti Juliet wakasununguka kuchiita zvaunoita sei zvinokubatsira kuti urarame vangamusunungura here pari zvino ari mukadzi womunhu ko takazoenda kutorwawo nevamwe varume saka chinhu chokutanga mubatsirei kuti murume wake auye muno mudare uyo achenurwe
apiwe gwara rokufamba naro namambo akangonzi anoyo wasunungurwa anditi kurarama kana kutsvaga basa anotsvaga awaya ndiende aichoka chokwadi chokwadi takazviona kuti ndopa wakati wandira napo ipapo. Neimwe yechipiri andandikumbira kuti pane imwe angaenda kuti nditure futi yechimina chakaitika. Yechimina inotoitirwa bepa rayo haingowi nyaya muno yetokurukuru hati rekodhi pano haina case number hapana kana marekodhi maitikire azvakaita nada ngoti ndingotsanangura yanyaya nditi pamunoya yanyaya ndo pamunozokuruku bhozi makayapedza mashoko yacho yese nhasi munozotaurei musi watinoita oitwa samanisi hati muri kudunhu rasabhuku sabhuku ari kuzviziva here kuti kune chimina chakaitika baba homukwete ari kuzviziva here kuti kune chimina pane pangandida kuti ndipindure vanhu vanouya vachibatsirwa saka vamwe vanenge vatoriimimi kana muri muna sabhuku shandai nasabhuku mukabata chimina sabhuku ndimudunhu menyu ndiva mungagariraga ndo baba wenyu ikoko anditi maudza kuti sabhuku sabhuku kana atsika noti akatotumira vanhu kana atsika ndo panoitwa samanisi regerati kubatsirei baba kana uri mushandiri unoshandira vanhu anditi inini samambo wacho anditi leti chifi ndianokuziva nemamwe masabhuku anditi ini handimbokuziva ike kutotaura nyaya yenyu kuda kutongorerutsa ndima anditi saka kubatsirana ndokuti tinofanira kunge tichikuziva anditi kana nyaya dzenyu dzaita dambudziko nadzo zvinapa munoda kuti shandisa tichingoshamarira pasina chamungatigadzirirawo tatinoda kuti titure nyaya kwairi chakwendo takamboendesa kwasabhuku kutabexu yakatsikwa nyaya yacho futi ndosaka manzwa tichiti panapa tine mapurisa ari pano kana iri nyaya iri clear ino umbowo hwenyu hwakadzama munoisa samoni munhu wosungwa ouya apa imi mogara apa uyu ane zvakati zvaakaita zvatopera kuitika manje chokutika ngona chifika ndimbobateyo pamunhu andangoona isu tinge tichibatsira chimina chii chakabatika chichi hachisi kubva kuti chabva mumhiro medu kaisusu tachibata mumusha menyu saka mudzimu unobva watiti chiendai muchitura kunani ndosaka imi muri mudunhu ramambo vacho mukutoshandira mambo vacho kuti muone zvinhu zvipi izvozvo handiti ka saka kana zvauya kuno mambo vanoziva kutoti basa rawaita iri rakanaka here handiti ngazviendere mberi vanoziva kuti mambo woita sei. imimi chamukatadza chete chinhu wani hamuna kurekodha kwamambo kuti muriko kuarea ikoko handiti tenda tichibatsirana dai nyaya dzichifamba zvakanaka anomaona manje hatichaita kuti tizvitsvage kutozvirekodha sei kuti tisvike nokuti munofanira kutozikana namambo kuti muripo pakubatsira vanhu kana nyaya dzenyu dzavaitogamuchirai muno zvakanaka wana chibina chinomwana chinoradza chinombowakaza aiwa hezi nyaya muno itai kuti ndamona chikurisa ngaaite samoni kana sigreta zwisisa nyaya iyi yoitirwa samanisi vanhu vozvua umbo hwese hwounganini maita basa vabereki vangu vacho zvavanenge vachitiramba kuti nyangwe ndikasunungurwa sekuru havakwanisiwo here kundiwanirawo kwekuti ndinorarama nemwana wangu ndasudurura pashira mambo takapedza iwewe zvara tinopedza basa botse mambo achikusunungura panemurume wako unotogona kuwana murume anobuda musi uyu mukutozogara pacho unogona unge wavhurirwa gwara rokunogara hauchaipo kugara
ayo ndazvibata icho imimo samona wechimina iwe samona murume wako naurambe maita muri yamuri kuona kwababa ngoti mazita anenge akangowanisa nekubatsira kwatinoita nevanhu vanenge vakawandisa havasiri vakatanga kuwisa mwana asingadye asingaite sei zvekutoti zvasvina 3 days zvinoratidza kuti anokwanisa kuti atofa. Saka mwana akauya kufuka kuma 6 o'clock ndofuka patwa nenguva time auya kuma 6 o'clock tikatanga kumurapa. Pamanzo kuti mukanya ndo spirit inotibatsira isusu yemudzimu. Ndofunga mudzimu unozikana kubvira kudhara tikamboshanda futi nachifu kushaya ndichibatwa chiri mudiki ndofunga naresa munondiziva ndakambogara pachimbudzi zvikunyanya siteri kwa vanhu vanondiziva. Saka tabata dambudziko ranga ripo pairatidza kuti paitika makuna-kuna. Pakabva panzi mwana areurwe in short nokuti ndiye achazozadzikidza zvakaitika. Iwo kuti uporewewo mweya uri kuti reurura makuna-kuna akaita sei akaitika. Ndo paakatanga kuburitsa hanzvadzi yake. Aburitsa hanzvadzi yake iye akabva tozozviona kuti andogona kufa ndakatadza kuda kuti ndireure zvinhu zvakaita sei zvakazara. Akabva azoya kumba abva azoreurura futi baba pawakauya ndifunga mene akawaudza munongozama kuva anofamba pandinoshandira pashiraini panenge pane vanhu vakawandisa. Saka vakauya vakatogumbuka vakutoda kuti anzida kuzvisungira ndakaita sei ndikabva tambovatora nedare redu isusu ripe matare tabva tataura navo nenyaya asi iwo kuti titaure nezvavo ndakazviona kuti wangu wandiudza nyaya yekuzvisungira nokuti ndakamboita certificate futi yaabuse nechichi ndakaitira pana pakandiya panapa yaitiwa necafet. Saka ndakazviona kuti ndikavataurira futi ndichange ndakutadza basa futi riri ndabva ndavaonesa mamiri akaita nyaya iyi. Iwo wakatoibvuma nyaya wakati nyaya yakambotaurika asi mwana wayo haanzwisiso musikana yakambotaurika kumba uku akauya natete wake but akungoramba achingoiburitsa se ndikati nyaya yezvamunoona painoramba ichibuda nekuti inochimina cheropa renyu mimi. Saka mukuona mhondoro zvadzinoita kana dziripo dzinogona kuti hadzisi kusvika pauri but munoona ramba nyaya yekuramba ichibuda kuti mwana haasi kupora nekuti akaitwa richi wavo. Sex yakaitwa apa ingerechi richi wavo zvokurima-rima izvo. Saka nyaya yakaitika ipapo ndavaonesa ndofunga yakatombogarwa pasi kuti nevamwe vanonzi hazishiri ndofunga yehama yavo nanobvaenda namai yacho patikabata nyaya patikareurisa amai vacho vangu varipo baba vangu vasipo ndabva ndashedza amai zvakanzi shiwa nyaya yakaitika yakatsikwa amai acho amai vamwana nokuti baba zvinore havasi step father pane mwana uyu pano uyu nyaya ita kuti vamubvunza kuti kwewe nyaya yataurika ichokwadi here zvakanzi ichokwadi nokuti nyaya inini ndakatomboitaurira mamistress ndakatombogara hanzi nyaya iyi ndakamboitaurira mamistress ndakatombogara uku ndakabva ndamborapiswa nenyaya iyi ndabva ndazoenda futi kuharare ndabva ndambozvishandira ndakaenda kuharare hospital ndakaenda kupi nokupi ndichizvirapisa ndabva ndazoudza nyaya tete nokuti nyaya yanga ichitenderedza yabva yazotsikwa iyi nyaya yakatombotongewa kumba kwavo ikoko yabva yazobatiwa futi ava vazondibvunza futi baba kuti kosei nyaya yekuramba ichibatika ndakati imimi nyaya makaitsikira umba kwenyaya nambo haina kupera kai kana imimi pasina kuita chenero yekumhondoro nyaya haiite se haipere. Ndofunga nyaya ndakabva ndazoonana futi navazakaria ndofunga vari panapa ndakavaonesa wangu wana sabu kumakomo. Amali munga sunungukai kuti musununguke taura panoitwa nababa nokuti totocherera kuti mwana kuti unokanaka mambo vachenure kudarikafana kumudini tsanangura izvi zvakaitika nababa. Inini
ndakashaikirwa nababa vangu ndine makore 3 handitovaziva. Zvadaro mama vangu vakagarwa nhaka nomukoma wababa vanoda ukuru. Tikakura tichichengetwa nabankuru ivavo, asi taigara kunonzwa padhumu kuna pari pamba pangogo baba vashaya. Ndakadzidza ECD padhumu ndichodzidziswa nagogo ndovanga vari medium crash. Ndane 5 years 6 years ndakuenda grade 1 takatama ndikaenda kumapinga kwaiva nababa vakagara nhaka mama. Tasvika koko ndaiti teerera mukicheni vasikana baba asina dzimba dzakawanda. Saka ndati kana vanhu vamuka varanga magumbezi zvinzi kutonhora sezvo ndandisani ndanyatsa kuti kwavo enda kufanira kurara mubedroom nababa. Vanhu vachifanira kudi kuvadziya uzobuda baba vaindibata. Saka zvikangokura ndikashaya kuzviudza kana kuti ndozidzana kura nditi kuti baba vari kundibata. Asi ndakukura zvikangokura zvichindidya mwoyo kuti baba vakandibata. Saka vakakubatai vakatora nguva yakareba baba vachikubatai kuti ndivenenge kuti kangani handichaziva asa vanondibata kamwe chete kana kaviri vakanodarika kaviri. Zvadaro ndagrade 6 ndakabatwa zvakare namukoma. Vanhu vabereki vangu vasipo teerera imba yakasangana vasikana nevakomana ivo vairira pamubhedha tichivarika pasi. Mukoma vakandibata. mukoma wacho ari kupi? Vakandibata mukoma vakandibata kaviri. Zvadaro ndakati ndaenda kusekondari ndakawana medium wekuzvidza tikapinda mukemfed. Tapinda mukemfed taita mamiting ekuti vanasikana tichidzidzisa kuti usagari nezvinhu zvinenge zvichikubatai. Pane zvirwere kushungurudzwa kunosangana nevana vasikana vakawanda. Saka kana makasangana nekushungurudziwa kana kubatwa kana kudii munofanira kuwana munhu akakurerukira wekuzvitaurira kuti ubatsirikana. Asi pakukura kwandikaite kubva ndichangogona kugeza ndegara. Ndine zvinhu zvaindishamisa zvaikuda kuzasi kwangu. Chitambo chirefu refu so chinenge chidziyo nanhasi chinobuda zvinhu izvozvo achina kupera nyange pandikarapwa pakawanda. Saka zvadaro ndakawana medium vakandirerukira inzi medium ronzwa vaiva kukemfedi ikoko vandagara navo pasi vandavatsanangurira. Medium vakabva vati sezvo iwe uri kuchengeta uri nherera ndikada kuti ndizvisimudzira ndizive kuti unozorarama sei apa ndoda kuti upedze chikoro. Saka chandakuita ndakutora vabereki vako ndivaudze ndigare navo pasi ndivaudze kuti nda kukurapisa maronda ndairwara chirwere chemaronda mwedzi wega wega kana nanhasi ndichisukwa. Saka vakabva vatora dana mai vangu nambuya vari munomai vasekuru mukadzi vasekuru mai vababa vavatotaura nyaya yacho kuti mwana ndokumbira kuti ndimbogara naye sezvo anogona ari kudzikira paanobva kure nda kuti abve padhuze kuti agone kusangana nemasajeri sekuseni ndotaurire vakaita navo havana kuvaudza nyaya izvi. Saka ndagara navo vakandiendesa kuchipatara ndikaendeswa nekemfed pakatobuda mari yakawanda singaiti. Ndikabaiwa mainjection ndikapiwa mapiritsi ndakanwa asi chinhu ichi chinokumbira kubuda. Pandakatanga kutevera ndiri form 2 ndakabuda ropa risinganzwisisiki raita kunge black rainhuwa richinge zvinhu zvakaora risiri black risiri red zve5 days zviropa hazvainzwisisiki kuti zvichii zvaibuda. Saka ndange pandaiti ndichida kutanga kuenda iwe sekreta ndiudzire amai vemusikana kana variko yamai yavo ngawai kuna amai vemusikana zvinhu zvinosiyisa vabereki mafungaka zvinosirisa mama zvakonzera hosha kumwana kana imushonga kana ichika tasamona zveutano hwacho vanokomushemushi mapurisa kana tichitora munhu muisa kamboendai naye ambozorora zvake ambozorora zvezvazomira zvezvomucheza amai vacharo ndikutora chikwadi so chapugwa nomwana
zvinosirisa mambo kana vachisangana zvinhu zvakadai kuti imimi mwana akambokuudzaiwo here kuti iri ndo zvandaitwa nababa ava kuti imi vaigara neni vacharara neni zvinova nhasi zvapa kuti adzikire utano hwake nokuda kwaizvozvo ini ndopokana nazvo zvaari kutaura hanambobva akanditaurira mashoko yakadaro uyu mwana wangu chaiwe namba 2 wandikabereka ende mwana uyu ndikakura ndichitomuchengeta inini pamwe chete nababa vake ivavo handinombobva ndikasangana neizvozvo kana yeye kutoti anditaurire izvozvo ende kana ndikatasa mashoko yaari kutaura panobatwa mwana nezera raari kutaura nemurume mukuru futi kana inini mwana kubva ari ECD kusvika kana kumagrade 4 mwana ndinenge ndichimugezesa achienda kuchikoro ndinofanira kungotowana pane zvandinoona inini kana zvakaitika pafeya ndo zvandinotaura handizvizivi mwana wayo ari kuti akabatwa nekusangana inini pamusoro panyaya iyi ndikutotanga kutoinzwira muno mupane akabatwa nemakore mangani kutsanangura kwaenda nzoti hanzi iye ari kutaura kuti kugrade 1 negrade 2 akunzwa kwandikaita amai ini ndaifungira amaiva munopfungwa dzinodhodza mazwaka imimi kufunga kunyekoti mwana wenyu bataura yaita mwana iye wenyu ezvayanaye kufunga kunyekoti ari kunyemba nemimi kana mimi mtaura kuti mimi ari kunyemba bataura yaita nokuti arobva aita sei pamusoro panyaya mukutaura ndosaka ndati zviri kundikahadzisa inini ndini mubereki wake chaichai asiriwo kunyembera kubuda kuri kuita nyaya iyi ni kutokuinzwa kutobuda mukuburikidza nekuenda kwatikaita kuti abatsirwe achirwara nokushungurudzika nokuona kurwara nofunga takaenda kudare kwamadzibaba Inoki vakataura kuti kurwara uku kwaari kuita mwana uyu kukonzerwa nezvikwambo kudzinza kwenyu pane munhu akaromba asi ndikuona munhu uyu akaromba akafa tikabvunza kuti ko saka zvaakaromba munhu uyu imi zvinhu zvacho munokwanisa kuzvibvisa here nokuti isusu hatizvizivi zvikanzi aiwa nyangwe muridzi wazvene asipo tinokwanisa kuzvibvisa murume wenyu ari kunzi akabata mwana uyu ndiwo baba vangu akagara ndizvozvo ndiwo baba vake era mukoma wababa wake mukoma wababa wake kureva kuti varume venyu vangari vaningina pane vava varume vangu vangu vari vaningina pane vava orit saka imimi makazozvinzwawo papapi mimi kuti mwana uyu ndo zvaari nyaya ndikutoinzwira ipapa padare apa zvokuti kana kumba kwamuna kuinzwa handikutoinzwira padare kana okay ambuya mwana akamborohwa ero muupenyu hwake aiwa asati ndati akamborohwa ero akaroorwa nemurume akaroorwa izvezvo kuti muupenyu hwake akamborohwa ero aiwa anga asina utano hwake hwanga huri sei kubva ipapa tichidzoka kumashure nokuti mungati mima kutanga kubata utano hwemwana aeezi iye ari kutaura kuti pane zvaakatanga kuona kumashure uku zvatsanangura muno zvataifungidzira kuti pamwe mukatozvionawo kumashure nevaari kutaura kuti vakatomubetsera achinzvenga zvainzvenga dhuze ndozvimwe zvache izvezvi kuti mimi kana muri kuti mwana wenyu pa21 nhoroondo yake ichidzoka kumashure akamboroorwa here kubva pa18 kuya pa22 hongu kwete kuenda pa21 akamboroorwa here kwete 15 kuya pa21 15 kuya pa21 akamboroorwa here muchigara naye muchimuziva sterese ambuya honga kwete izvi hazvidi nokuti ndimatupura kuti maigara naye 15 to 21 akamboroorwa here akaroorwa ane 18 years kana zikakanganisika mukaenda kumberi pane murume wainaye mukaenda kumberi muchiita zvamuri kuchiita izvi regai ndichikuudzai kuti chikwadi chino muridzi chino mwana mwana yaakupendwa neyesi hamuna umbo enda henyu endai mogara basi but musapupure ende mukuziva kuti iye akatokanzerwa kubva kuchikoro kuti nyaya iyi iye aipembe kuchikoro nyaya yaitika akatokudza maticha aenda henyu munogara pasi garai basi tingapedza nguva oda
aiwa dziite iboda chazi dzokubeni varikuita naro dzokuita noizinga atuda vanhu aizvi kuvauya vanhu vese zvapupu zvedu da 1 by 1 aiwa kuchauya 1 by 1 dzoka yei imiri chakushedza tatamboya kumahochinesi musikana wenga ambodzoka zvake uyu iwe kuti mandara ngodzoka hako baba okay baba zvataurwa nanenge namukanya ndizvo anzi mukanya zvataurwa namukanya budzai mazinzwa okay right wedzerai pane zvamunoziva pamusoro pezvaataura ini ndinoti manyepo pakutaura kwake munotaura kungotaura manyepo azoti yakanyepa papi changamire ndofunga inini muri yakasiwa vari vana vaviri amai vavo vana kusuduruka panzvimbo takangovatora vakagara pamwe chete mudzimai wangu mukuru takagara takadaro vasati vava kutoziva kana kuti peaceful kuchaendwa sei ndakatangisa magrades 1 vese vari vaviri mukomana munin'ina kusvika mumaform 4 vese zvingoenzera uno vana vangini wandakabereka hapana wandakaitira favor kana kuti chii zvadaro vachikura handina kana wani musi wekuti ndinowa kana kuvhiringa kana kuti ndibate zvakaipa pavana vavo kuti inherera dzakasiyiwa nababa ndaingoti vana vangu vana vomunin'ina wangu vana vangu nhasi ava muform 4 ndofunga akakwereta mari kuno mumwe bhaya gold bhaya uye akazoya pamba akati nyaya iripo ndeyekudai ndaya kuti mundipe mari yangu yakakwetiwa nomwana wenyu ndopandakati no inini mari handikupi bagold bhaya uyu mwana wechikoro unoti anosenza kupi mari kuti iye akudzorei mari iyo gold bhaya ndakati muti inini iwe enda kwaunoda asi mari handisi kuti kudzorera akabuda akaenda amai wacho neshungu vakamubata musikana wakada kuedza kuda kumurova asi vakakunjika nokuda kuti vanga vakuita sevanhu vaenzana pamasimba ini ndakangokwanisawo kuzongotora shamhu ndobva ndangosiyana nechinokerwa imi muri kuziva here kuti mwana pano ari kupupura kuti imi makagara naye handisi kuzviziva hamusi kuzviziva changamire iye ari kupupura kuti zvakabatiwa nedare iye ari kupupura wega kuti baba vakandibata abvino kuti achigara kumapinga kwete changamire handina kuchiitiko chandakamboita chakadaro pano here zvingakupurise munyaya yenyu kana nyimi zati mishito hamuna kunge makashita zvingakupurise munyaya yacho muchitongo kunzi ezvakaita ini ndinoti zvakaitika ari makore api mubvunzo alright it's okay mubvunzo wacho uchibvomira wakadaro ndingakuwanzire pane vamwe mawitness kuti vada kuuya handiti vari kupupura kuti mimi makazviti ndo vataura kuti vauya mimi chisiduka here chigara pasi mungati pupuro here zvamunoziva maererano nenyaya yomusikana ari muna baba vake inini kupupura kwangu kunoti mwana uyu akauya achirwara ndobva pasanangurwa kuti iwewe kuti upore pane chimina chakaitika saka nguva iyoyo anga ari pakuda kushandirwa anga aine dambudziko rekuti anga asingadyi sadza aimirira kudya sadza na12 o'clock dzeusiku sadza ratondwa saka mwana uyu ndipo paakapupura akati inini ndakabatwa nababa nehanzvadzi yavo
apupura kudaro mwana uyu zvikanzi wapona. Nguva iyoyo mai vacho vakashedzwa nekuti vanga vari panze. Ndobva vabvunzwa nyaya iyi, zvinzi amai makamboinzwa here? Sekuti mwana uyu anga atsanangura achiti nyaya iyi yakamboenda kuna mistress. Ndakazoudza futi vatete vangu nyaya iyi ikagarwa pasi. Hanzi akambogara kuchikoro mistress iyi, aenda kuna mistress kuya uko. Hanzi mistress akati ngatichingoendai naye kuchipatara anopuwa uri mushonga womarwadzo. Vari kutaurirana pamwe chete naamai vake. Ndosekupupura kwaiita mai vake takagara tirimo paitaurwa nyaya iyo. Saka hanzi akagara kuchikoro ikoko mazuva mashoma. Ndobva vazoenda zvakare mati pakapupurwa nomweya amai vacho vakanga varipo. Baba ndo vanga vasipo vanga vaenda. Amai vari kupupura kuti nyaya vakana kuitwa izvo zvindarimo. Ivo vakapupura vachitaura kuti inini nyaya iyi ndakainzwa. Mwana uyu takashedzwa namistress. Ndopika na ishe wangu. Zvachataura mudare rachifukandira. Ichokwadi chisina manyepo. Mwari ngawandikongore. Baba mukatipo here zvakazara maererano iyo mwana musikana uyu nababa vake zvamunoziva ini? Zvandinoziva inini zviripo pamusoro. Inini zvandinoziva zviripo ndakazvizira mudare paaitirwa dare rake rokurwara pake. Zvinonzi musikana uyu akabvunzwa nemudzimu kuti ndikuona pari kusaririra kwauri pakurwara kwauri kuita. Saka ipapo ndo pandiri kuona iwe ubvira uchiri mudiki pane zvakaitika pauri zvii. Ndobva ambotanga kutsenga mukana. Ndobva azotanga kutaura kuti iye achiri mudiki akabatwa nababa vake nehanzvadzi yake. Saka achitsanangudza nyaya yake amai vacho vanga varipo. Saka amai vacho vakabvunzwa zvikanzi nyaya iyi makaifambisa sei maererano nokuti mwana wenyu mamanzwa kuti akabatiwa. Zvikanzi yakataurika munhu. Saka zvikaoneka kuti ndizvo ukama. Saka paukama paipai baba vanopedza ini ndinofanira mai avo amai munomokudanga kuti nyaya hazipedza kuti ukama vakati kurukura vanhu vachitozisa zvinhu zvakaitika vakaipaa baba yako seuvadarozo Shepard zvapupu zviri kutaura kuti mimi muri kuwanikwa muchitora mwana muchida mukadzi. Imimi pazvapupu zvenyu zvese hapana chakwanisa kuti chikuburitsei munyaya. Kunze kwaamai vari kunyepawo kuti nyaya vatange kuinzwa kuna asi kana nyaya iyi hamuna kuinzwa kumba here? Ndati nyaya hamuna kuinzwa kumba here? Makainzwira? Ndakainzwira kudare rematare. Ndokwazoya kuti ndisvike kuri kumatare ndokwamukanzwira nyaya iyi. Ndazoinzwira mina ichinzwa nei baba? Makainzwira kuma ndida kutanga nditsvage pamukatanga kunzwa nyaya. Ndati nyaya makainzwira kumba ndii? Inini kutanga kuinzwa kwangu ka. Kuya kwetsamba yandakagamiswa kuti ndaita makunokuno. Sondo iroro ramatanga kuudzwa tsamba iroro mimi sondo ramaona tsamba amai havana kuzviziva here kuti pane tsamba iri kutaura kuti mimi kudiwa kudai? Tsamba ikayomuse Friday kuma 5 Friday ipi? Ndati amai havana kuzviziva here? Takazviziva tese. Meseka? So kureva kuti handiti maona kuti vakadzi venyu vanonyepa vari kuti vakuzunzira pana ndo zvataurwa ndizvo kureva kuti mimi hapana chapupu chiri kukusiyai chakuburitsai munyaya. Vakadzi venyu chaichaivo vanyepera dare kuti nyaya iyi vainzwa nhasi panapa. Pamusoro pazvo ivo pachezvavo
vari kutoramba zvakare kuti havana chavari kuziva nezvese zvakaitika izvi. Asi tsamba yekunzi mimi munenge muchinzi mwana amairara nemwana, kana dai manga musina kuzinzwa kumatare yaiye kumatare kumasvikiro, but tsamba manga maiunzwa amai vabva vanyepa. Izvozvo zvoga pakunyepa ikoko kunodudzira kuti zvinhu zvamunenge muchitsvaga parudo, munenge muchitsvaga kuti chiitisi tidanane nomukadzi uyezve tiburitsane munyaya. Asi izvo zvoga zviburitse munhu munyaya, nekuti chinoburitsa munhu munyaya kutaura chokwadi, maitikiro akaita zvinhu nezvapupu ndo zvinoburitsa vanhu munyaya. Baba, mwana akamborapwa here muupenyu hwake nechirwere chiri kutokudzudza chirwere akamborapwa here chirwere chiri kumudzudza nemiwo chiri kutokunetsa iwo muupenyu hwake? akandokokototanga kurapwa, haana kumborapwa kana kuna nachiremba? chiremba chakurapwa mwana chiremba akarapwa aidetsekana nematanzos chete ndeandaiziva. Baba, chichaitika nyaya ine nhoroondo ichatsvagurudzwa. Imimi mukaedza kuda kuviga chokwadi, bhozi pairapwa mwana kuzvipatara zvadomwa muno kuchabuda makadzi, ende imimi munozviziva. Mwana akambogara kuchikora nde hongu ndo nyaya ndada kurika ndichataura kuti chizobuda panze. Akarapwa ari kuchikoro ndo yandada kupedzisa kuti ndipapatsanure ipapo. Ndopapatsanura unobara ichikubvunza ivi patsanura ipo ndasira pokuti mwana ndamurova kuda kurapwa. Nyaya mataura ndii yabhaya ikadaro haigonekeki. Indipayo mukana nditaure kuti zvakaita sekuti asviki pagoro pachikoro, kesi ine mandinzi kuti asvike kugara pachikoro pamusoro yacriminal tinogona kuhendla isisi tine patinoperera dare ngarione maonero aro ava vachaconvictwa. Munogona zvayangu yakureisa munotambotaurira kuti munopuwa mukana wokutaura respect aidaro iro rinei mapurisa chiitai kuti vanhu nevamubuda kwanza inonzi conduct of court anopa judgment tapedza chifo vakupa kwada kuti iwe shamari batai vanavo iwe mwacho kuda tora uyari hapo mune mahandicap sebasa iyeyo ngapi iyeyo gasunge iyeyo wakamira nayo iwe tokufonera mapurisa mamanja yakutambureka iwe unenhavo akusungiwa mberi bate muise mahandicraft kana aita nharo uleya nayo iwe musunge aine kumapurisa vamba munhu mene kushotera nyaya yenyu isati yasvika padanho riri pamusoro rakaomara, asi ndare richiona riri kunatsoona kuti zvingaitika, asi hazvitendeke. But nenyaya yokuti munoita kuti mwoyo ndimi mukuda kutoone kutozionesera mberi nachangamire muno avo ndivo vapfumujera vari apana ndozvikiro ndopanoperera nyaya yekokai zvinhu zvinyiitika zvangoperera ikokai hamuono kuti ipopo munecha womunhu kwairo inzwanane isusu tinoda kuona muonero watinogona
kutonga pepedadira painopera tikukuziya mazwa bhozi atikona kuzipira nyagara Right. tinozotopedza watokubika vapedza vatuamukonya iyo Ndizvo. saka rekeemukana tigokurukura nawo unotisvisa nawo papa Right. Baba. Changamire. Mwana mati makatanga kugara naye makore api? Kutanga kumuchengeta? Kumuchengeta ya. Akasiwa sata zvekuma 3 to 4. Musikana. Mwana wewe yapa. Wadopedza nyaya mwana. Mwana wewe munomuziva kwa? Wongo. Munomuziva? Wongo. Anonzani? Juliet. Juliet. Anditika. Mwana wani? Mwana wenyu. Makatanga kurara naye lini? Ndinazwana Hapana zara mkamurara. Baba ndiana? Vani? Baba wako wakatanga kurara newe lini? Une makore mangani? Une 6 years. Okay. Right. Kubva pa 6 years ukienda mbele vanga vakuita sei? Kubva pa 6 years. Kubva pa 6 years chaisabuda ndikatanga kufanira kugona kugesa ndege. Alright. Ndikatanga kuwana chileso pabed. Chaitorembera zvoti ndendonza leso. Wakarara kokutanga kacho wakarara neukupi? Bedroom. Alright. So kureva kuti kaukamwa kacho vanga vakurara neukupi? Bedroom. Amai vanga varipo here? Asi iwe unongori mumba uko? Baba vasara vakarara iwe amai vaunorara? Mama nenge vamukasisi. Alright. So kureva kuti amai kuchapupu chavo chenga vachitaura kuti mwana hanhu ngachandi kuziva havangachizivi because panorarwa munhu anenge asipo. Mukunzwa baba? Ndinoda kuti ndikubatsirei kuwitinisa kuti kana mukadzi wangu uyo wamakaudza kuti iwe ndonorarwa panorarwa munhu kashoma kuti paite witness. Inini kana dai vanga vachangamire chacha vatondiona ndakarara dzimwe dzenguva havazvizivi kuti tarara nguva kuzvikuti vanogona kuona patikuudza kuti vanhu varara zvakadii hapana handiti. Saka madzimai imi vatotadza kukupai umbowo kuti mwana uyo vanhu makarara nawo zvakadii, asi iye mwana nemi ndiari kutaura kuti mimi makarara nawo. At an age of 6 ane makore mangani? ndomuna 2003 akaberekwa muna 2003 right. Saka ane 20. Saka mimi chatoda kuedza kutsanangura baba mune vakadzi venyu muzviziva nyaya iyi hatisi kuitora sa 2024 mangova nyaya iyi iri kudzoka kana changamire matarisiro vachaita sanoted that age ichatangira paage of 6 ndopatotanga kutarisa ipapo kuti imimi kana muri munhu anoziva zvanei nyaya imutorei comfortable kuti mambo vatarise zvakasununguka. Apa pasina zvokuti tikutaura tichida kudidi but tingoda kukuonesai kuti mambo vataure kana kuti vaite vachikurerutsirai kana kuti vachidii, nekuti paya izvo zvapatori isisu hatichakwanisa kuti tingaswere kuda kuti tinamate asi takungokutaurirai zviripo. Ndikuzvinzwa changamire. Ndikuzvinzwa ka? Saka mwana wenyu mimi makamubata pagore ra20 pa 6 years kubva 2023 209 saka mukatanga kurara nemwana. Ndipeiwo nguva nditauro zvishoma ndikundirawo nguva. Ava baba tonzwana imimi musari kunyadziswa nemwana wongu musadeko kuti handinyadzisina handido kuti handinyadzisisa good saka asada kuramba tumubvunza zvakanaka imimi
chitaurai nyaya zvakasununguka right. Imimi pane here zvakakutumai because pane nyaya yekuti tinogona kunotsvaga mishonga yekurima, imwe yekunzi titsvage mari, handiti imwe kana kunzi tine chirwere chakadai ukarara nekamwana kadai chinopera, handiti izvozvo zvinosunga vanhu kuti vaite zvinhu zvisirizvo. Isusu tinenge tichitaurira zvika tichitaura kuti ndikutaura ndichangamira kuti maybe mambo angazvitora chinzi aorati kana zvanga zvakadaro mishonga yakadai zvinodetsera munhu, saka ratiudzei kuti mishonga here yakanga yapiwa neng'anga. Inini handina kubva ndaita chakaipa nomwana upenyu hwangu. Vaudze baba kuti baba muri kuramba here mpaka musi wakati mirai hatina tsenanguro dzokuti tinoramba chitaura dzakareba ka nokuti pana kutokubvunzai fanire kungonzidzii ndisingataure nekuti uyu mwana haana chitaura zvaunoziva pamwana wako iwe. Uyu mwana uyu ano vakoma vake vaviri vari pamberi pake vairara vese, saka ndiri kushaka kuziva kuti pandakaita mukana wokurara naye ivo ndo vairara vasikana mudzimba dzavo, ini ndino vakadzi vaviri. Handireve kuti ini ndakabva muna amai ndakarara naamai wake aiuya nguva ipi mimba yaiyo bedroom aiuya nguva ipi ataura vanhu vaviri iwewe ngasatora advantage yokuti ini ndistep father wake sezvaari kutaura kuti chibaba chenhaka ari kukunyepera here chibaba chenhaka ndo zvaakabvira achitaura kuti chibaba chenhaka chimai changu chikuramba chikukutswa nechibaba chenhaka, saka ngasatora advantage. Hama dzangu ndapota hangu ndapota hangu ndakaita wokuchengeta afirwa nababa wake. Baba wake uyo hatombowaziva. Mirai ndikutaurei makaramba muchitaura tikakumisa tikakumirai imimi makaramba muchitaura munenge muchitozvidza mambo. Alright, kana kuti mambo woti nyaya iyi woita reference yonoitwa verification kupolisi yenozoenda kucourt. Zvingadaro zvazvo nokuda kutika kuti uya kana tikukuraika handitika pari zvino imimi tichingoda kutaura pari zvino mambo achapa judgment pari zvino izvi zvimatwa musuru bhozi nyaya yatiri kutaura nezvayo panapa nemakore atiri kutaura neurwere hwomwana hazvitenderi kuna kuti mambo vakuregererei vachiti hazvina problem tozozviona pari zvinezvi vaakutokutorai imimi vakuisai maoko mumapurisa then vakutorai vakuisai maoko mumapurisa imimi zvamuri kutaura kuti mwana uyu muchanozozvitaura kumapurisa ndo kune zvinokubuditsai atanzwana kana kunzwa kuti kudai mwana zvese kuti zvakaita sei baba ini baba takuudzai baba isu takatakuudzai chinangwa chapeta kuramba ushiri munyoro baba kana kutaura zvakurungotaura totobatsirai mimi muri mushure mongenda kuti nini semubasha akagondipa kuti baba kupeta muramba ushiri munyoro kuri nani pamberi pamambo mazwaka nyaya musaurenge nyaya vanhu vari kumakira kushatsidza mwana uyo ndinongopika musha yandisingazivi ndinongopika hangu ndinongopika hangu nokuda kwokuti inini handingabvumiri chokwadi chinhu chandisina kuita muupenyu ndoticheti kunyange zvisingabvumiwi asi panofanira kunzverwa mashoko kuti kana ini mambo ndikada kuiyeshura inongosungisa ini mambo wemapurisa kuti unonyembe dzakaita seyandiri ozinenga toparama wozi ndikajiyira mwana imunoenda kuzvipurisa megani vatichakuendesa yani kuti musapike kana kuziya zvichokwadi ndokwamushatira kuzviburitsa nokuti kunogomaramba inini handina zvandingakuite satokuendesai mberi kupolisi izoenda kumakotsi ozoona kuti kana mazoenda kuzonotariswa kuti hamuna kurara nomwana zvinoitika futi izvo zvandiri kana mawanika mhosva dzacho dzizobuda dzakadaro. Aiwa zvinoitika zvazvochangamira hapana chandingatye pazviri inini kuti ndibvume chinhu chandisina kuita muupenyu hwangu
ndakamuchengeta zvakanaka ndambokutauriramukachengeta mwana zvakanaka muchimuona kudai mazviona mwana ndowabhuruweni mazviona wenyu zvamukaita pamusoro pomwana wake kuratidza kuti munin'ina wenyu akurambirai kuti mwana uyu asvike pakupfuura asina kubuditsa ubohwa kuda muno mudare nhasi zuva ranhasi shuwa baba shuwa ndakarara naye makarara naye ari kupupura kamwana pandakarara amema kwaikuda wachenda kupi wachandisira iwewe nobhedroom akarara uchisiyana newakoma wangu taura mwana titi mwari ngaukomborere ndati mwana mwari ngaukomborereka mwana inyaya yekugadzira yawakatoronga vakanditindira kuda kufikisa nemusoro mutombo ngenyika nyaya ndopanonyaya chete anditaurire kuti ndopanonyaya kwete kuti handitini ndapamubata pokuti ini ndakamutiza kudadaro ndopanonyaya yake paakuremera nyaya yake akanditaurira ndopakundikiremera nyaya yake kuti ndamusire padaro kwete kuti ndakarara naye ndinopika pamimba mwari ngaanditonge naizvo kuti ndakarara naye kana zvisiri izvo zvinokuda kuti zvinokuda iko kwatinoda kuendesa hazvirambi sazocheka kana usina kuzviitani saka ukashungurudze mwana watitonga naye aiwa kutondishungurudza kushungurudza anokushungurudza kundishungurudza wenini kuti tingatuse mapozisheni yakadaro nhasi mwana akafuka akafa unoita nyaya wanza isati yapera nyaya iyi anogona kusungira ramamutokani unoigona kuzitaura here chakumuvira kadziti wachona zvaindinetsa kuti baba vakazviitire ndichitotenga hembe kuti baba vangu vaitichengete but zvaindinetsa tiri kuti baba vakambozviitirei mukoma vakatozondibata zvavo asi baba kuti zviite sei kuti nini baba nomwana tibhatakunangana newe kuti zviite sei kuti zviite sakochiwe zvinhu zvakadaro nopadaro sakochiwe zvinhu zvakadaro nopadaro inohondo nyaya iyoyi vanhu vakatouya nemotikari yewaitiri panze vakatotirwisa kuti padare takaenda kudhara takaenda ndovakazotipa kuti endai kuno kana yabva ikoko ichava nekukwatiri zvinge zvamaiita ndozvakatomboya pamba vakatirwisa ichasunga vakawanda ivo vamadzibaba simba ravo rokuti varamba vachichengeta munhu ano murume wake chii yezvino nomurume wake akaenda kumudza kuti ndakabvire padare ndonyaya hombe chete iripo kwete kuti zvinhu zvese kundisungire nyaya dzisamboka
tatomagadzirisa mamwe acho ndakatotora kana vakatotestify zvongoti nyaya iyi hombe sezvokutoti kana mufoni mangu arimo ndakatotora mapicture noku ndichitestify ndini futi tutomboya chibhoridzira magitari wangu saka watotiziva kuminini kwese aiwa changamiro vari kutaura kuti kana muchita nyaya dzakaita sedzidzi inini samambo sedunhu rangu munofanira kunga muchindizivisa chokwadi nokuti iwo basa wakaita basa nokuti dambudziko romwana yanzi raho ribata apa kuti mwana arimudzisa mwana ari kupupura wega even polisika mwana anopupura wega nesu maitirwo akaitwa halo baba nzirawa makadiko muche mutaurawo navo pasumpindo kwa chief kandeya panapa tine kesi yatine yatasangana nayo but mambo vazoona zvisingakodzere kuti vangoipedza criminal case yekuti mwana airarwa aiti age of 6 years but pari zvino ane 26 years but nyaya iri kutorifewa kwamuri ane 21 years saka nyaya iyi iri kunzi iwe ikoko kwamuri hamene kuti tingakwanise kuwana reinforcement here inokwanisa kutibatsira kuti vanhu vepolisi tiri pakandeya pakoti pedu pachikora upi ndoupi uyu akarepa ari kuti iye haana nyakurepa ari kuti ndakabatwa pa6 years ende ndikakawanda nababa pa6 achine 6 years ya yakaoma chief vanotongera pakandeya primary panapa pachikoro alright ya kana zvadai tinenge tisisina ya bosi chinge tichingoti isusu takaisa mumaoko menyu zvimwe maprocess ekumberi ndi munenge makuziva kuti anoda kuita sei alright yakanaka anziregai ndione kuti mota yangu iripo here ndiri kufonera memhanje saka saka ndandiri kuti zvamwini anomaona kuti akuendesa inenge nditokana kuziva kuti pabhuku pakati munhu wavari kushandira vanhu kuitira kuti nemapurisa kweoka ikabvunza kuti munhu unomuziva inogona kupokana totanga kumwana takanyanya kuti takabvayo ndowatikambaiwa kuposa utete chakamira hazvina kuitika hatina kubatsirai hatina kuzvinekera izvozvo nochingondidza kuti dai raizviziva kuti mudunhu muno muprofiti anogona kuona zvakadaika munopo takasangana nevanhu mushonga anopikisana tokushedza iti uyai pano itai research kuvanhu handitika sezvoita kwana gomo ndatenda mambo ndofanira kuti ndikuzivei nokuti isitotenda isi kuti nyaya yamatibatira kai ende chipupuwa nomwanaka yanga isingabude dai pambasana kuti muitese chokwadi andova but takuchemera raramo yomwana kuti mwana anofanira kuti ararame chokwadi kana isu tata patarget nazvo nokuti dai kungofonera tidakuita zvakadai tudakudai ndaitovhara avo watombomira kuti yamabosi wasindoo Ini
Jamani,